tikati nhasuro endawabike chenura endai mobike chenura uri kuenda here kurubikwa chenura ndiwe kumbobhema foya muhachakayo ndiwe kakabhema foya muhachakayo munhu wemethodist ari kubhema foya izwai bambo musahwande muchechi chokwadi chinobuda chete tichataurira mufundisi ndio zvandataurira izwai ndikutaurira mamunotumwa mirai bambo uyaya bambo uyaya ini ndine takabarwa tiri watatu tiri 4 mumba medu umwe mwana wemumba medu mukomana anga ari pakati ndobva ashaika kubva kwasara ini namukoma ndio wakuru nehanzadzi iri pakati pamukoma neni ava ndimukoma wangu ngefaniro saka tadaro takagara kwenguva yakareba semhuri tichingokura tati namai ndiye vakasara achitichengeta saka takazoti tagara mai ndobva azoshaika saka kushaika kwakaita mai mumushamba mumba mababa wangu ini makasara mine tsvimbo dzadzirimo tsvimbo idzi dzadzirimo dzakagara kusvika manje apo ndingati gore rapera ndipo mukoma akandifonera achiti baba munini ndafunga kuti ndakurasa tsvimbo dzababa ndikati modarasa tsvimbo dzababa chii chaitika mukoma akati hapana pandafamba zvika tsvimbo dzababa dzakashata ndikati mafamba kupi mafamba nani akati ndafamba nemwana wangu musikana wani ndikati mukoma handifungi kuti zvakasununguka kuti mutange marasa tsvimbo tisati tadaidza tete umwe ari pakati pedu ndisu wana tasara wababa kanzi kana zvato mautoita zvinhu zvomashure kana zvakatodaro inini kana muchizida tsvimbo dzacho muuyai mutore kati handitori tsvimbo imi muripo mukoma ndimukuru ndobva apesista akati aiwa tsvimbo ini ndautodzirasa ndobva vandaidza vazofona futi akati ndatenga jira dema ndatenga jira dzvuku ndatenga mbudzi nhema saka uyai musi wefriday tidini tirase tsvimbo dzababa ndikati handigoni kuuya mukoma nekuda kwekuti tsvimbo idzi muri kuti maakurasa idzi ndandafunga kuti timbodzoka apa makazvizwa pacho kuti tsvimbo dzababa dzakashata uye timbosvika ipopo tese tiri watatu kana tabva tasvika tiripo tiri watatu tozotsvakazve pechipiri nepechitatu ndikamupa muenzaniso womwe mwana wasekuru wangu ari kwazinyembe uko akarasa tsvimbo mwana iye akazoti South Africa akatambudzika akadzoka iko zvinezvo akagara pazinyembe ari kugara mukadumba mhuri yese yakatisa ndikati mukoma munatichenjera kuti tine nyaya yababa munini vari kwazinyembe wakatambudzika netsvimbo dzawakuru idzi madini kuti mimi musiye zvakadaro ende tsvimbo idzi dzisati dzamadzirasa takanga ndati inini pakafa mai ndipfuririsa umba yamai musiye zvirimo tsvimbo dzababa dziri mumba akaramba akati handidi kuti umba yamai ipfurirwe kusvika umba yamai yakabva yadonha iko zvinezvo hapasina chinhu umba yamai yakadonha airamba kuti handidi kuti ipfurirwe saka tadaro takazoti mashume pamberi apo papaine mwana wake mukoma aidonha ndakafonerwa ini ari kuharare zvikanzi mwana wadonha ndikati ndikamufonera iye mukoma mwana runzi wadonha kuharare handizivi kuti todini inini vandatsvaga munhu ari kuharare ukama ndikati endai panzvimbo pakati parunzi pane mwana wedu wadonha ipapo saka mukoma wekuharare apo wakasvika munhu yatoamuka zvikanzi wamuka tasvika waenda ndikati saka chibatsira ipo please mupeipo mari aende kumusha ndii ndakavafonera ndichiti mukoma kurunzi mwana wadonha asi ndaadvisa kuti mwana ngauye kumusha kuti kana paine zviri kunetsa tizozwa kuti zvikabatsirwa saka mushure mekunga tsvimbo dzaraswa nezvekuti jira mbudzi yatengwa nezvese zvatengwa inini nehanzadzi hatina kuenda because takati hatizova pamatangiro azvo saka takazoti tati gare takazoti inini nehanzadzi takaenda kuna mukoma tauya pamusoro pezvinhu zvomaita izvo tiri kuti tikazoonawo mwana unonetseka mumusha tinozoti kudini akati hapana munhu anombonetseka nazvo tikati zvakanaka ndobva tagara ndofunga pakaita 2 months
muzukuru wangu ndobva atanga kudonha. Anongodonha zvokuti anongoti ndakamboya naye panapa. Anongodonha aibva angoti zii. Ndobva ndabva futi handi ndakaenda nemwoyo werudo ndikasvika ndikati mukoma ndauya ndine mwana uri kudonha. Ndauya panosvika kuti mimi ndimi baba. Iye akati handisiri baba ndiri mukoma wako. Inini handisiri baba wako ndiri mukoma wako kwako. Ndobva tagara. Ndobva tazodzoka futi. Mukoma taita dambudziko nemwana. Mwana uri kuramba achidonha. Saka ndobva tazombodaidzwa kuuya pano padare rachangamire pano. Apo takasvika paine wabatsiri. Nyaya yedu haina kunzwika. Saka wabatsiri vakanga aripo vakangoti pane nhau dziri kunetsa. Asi izo nhau dziri kunetsa tichamboedza kubatsiridza mwana. Kana tabatsiridza mwana mushure macho tichada kuzoti tizouye kumba kwenyu tikugadzirire. Saka kubva ipapo ndofunga pane we have the 3rd month. Mwana uri ndoita the same thing. Mukoma wangu wakafona kamwe chete kuti mwana uri sei. Kubva ipapo nanhasi haafoni haadini kana kubvunza abvunza. Saka ndo nyaya naye pamberi penyu changamire kuti nditsanangurewo kuti tibatsirwe because tikada kuti tifambe kuti ngatifambe tiri tega. Ndiri kuona tinotadza kuwirirana because yanenge kuti apo tingatenda kuti ndimi matobva kuti maamabvapo kare kare. Saka maakuti ndifambisa momabva. Ndo mashoko changamire. Pamusoro changamire. Muningi wangu watsanangura zvakanaka. Panga achitaura. Panapa zvotakadaidzwa tsvimbo ichokwadi ndakati tsvimbo inini wakatanga kundoisa nyanga. Kuzamba inyanga pana patiri kuziva. Ndochinhu chakatanga hana kutaura ba. Kuti hamba inyanga pana patiri kusvike tese. Taenda tese nyanga. Taenda nyanga kuya hapana chakabudayo. Handiti. Wakutotuma hanzvadzi imwe kuti ende mubate uyo kuti ndiye unazvo. Ndiye une zvinonetsa. Handimurati nyanga. Hana kuti pataura ba. Tabva nyanga. Wabva uya futi kumusha. Natete kazi mukoma. Nyaya iri pano ngeyekuti tinoda kuti mai zvaakafa. Tinoda kuti tiite chenura yamai. Tibva taita tsvitsa yamai. Ndikati munaziva kuti ndiri wechechi. Inini mungozondoita henyu makagara apo. Kuti ndiri munhu weMethodist. Mungozondoita henyu makagara apo zvomuda kuita. Wakati tapedza muningina wataurwa pakati pedu wakashayika. Patira kuti futi nyaradzo. Amini kani chenura netsvitsa. Zvese izvo munoita here. Handiti. Ina inomboramba kuti musa wake umba yamai. Ina handine naye because pakatoitawo padondo. Davaru kuti tiri kuakaumba. That was a different story altogether. Wasutira zveumbaba. Wauta zvechenura. Masoko echenura. Ndio ndakati munoita henyu. Asi inini ndi munhu wechechi. Handimapaona. Zvakanaka. Zvino tavata futi kuwabva amangara futi kunongwa mutasi. Musi wa1 tatiri panapa. Hana upataura futi musheba kuti chiremba wakauya pano wakati ndinoda kutanga ndaatenda mwana uri kurwara. Takagara futi panapa. Tabva tangogara panapa. Musikana abva adaidzwa. Toti mwana muzukuru wangu. Kwazi iwewe ndiwe uri kurwara kasi awewe kuri wabva wadaira kasi ndiwe uri kurwara. Ndiwe uri kurwara. Uri kudini? Ndichiremba wakabva kunyazura. Kana ndisikakangaidzi. Kuti handizivi anoziva maparticulars awo. Kwazi izwai uyu mwana uri kurwara isatanism. Panapa haasi kududza baizvi. Isatanism iyi. Itaisiwa foja mumako. Nachiremba uya. Neshizha remuhacha. Kwazi widai foja kudai kuti. Takataya wida foja redu. Tese tikapera kungotsira. Panapa. Kwazi hapana nemhosva. Imimi muri wadoko netsvipo dzana baba wenyu hamuna saizi nadzo ba. Ndichiremba womukadzi wakabva kunyazura. Zvakanaka. Tibva tandobvunza kuti hatizochawirirana ba chiremba. Wana upera kutukana zvakuti ipo pana musi wa1 April. Haachadi kupadudza ba kuti takazwa kuti mwana satanism. Kwazi nonga vatora mwana ndipei mwana ndende naye kunyazura ndichiremba. Ndoda 150 yekuti muchengete mwana wenyu kuti ndoti ndikarapa mangwanani ndikuda kudaidzwa kana ndimambo ndoenda ndozandira pazvimanheru. Mamene kuti musazomubvunza kuti ndiri kunyepa here. Zvino kubva ipapo waenda ikoko ndipo ndiri kuzi handisi kufona apa. Ngokuti inini ndinofona sei iye bva wana wesawa unotora zvaarutaura. Iye zvino hatina kuchingamidzana. Hatina kuchingamidzana kundoti kunga uri kundiakiuza kuti inini ndini ndine zviro zviri kurwadza.
ndine mwana wangu mai manje wakadona uyu mwana wangu wakadona asi handipoindi munhu ba kuti iwewe ndio wako uyu wakadona 2 days ago ndoenda kuclinic asi we are suspecting kuti ipfari saka ina sindaona mari kuti ndiende kwadokta ine munhu ukati iwewe warwarirwa wakutonongedza kuti uyu ndaunongedza kuti uyu ndiyo ndizve uyu wangu baba munini uyu wakati tadaidzana titega uyu uri pano unonzi givia zimwe wazi zviripi ndakaona nyoka mugadhini ndozi ndaona nyoka mugadhini ndizoti matre nyoka yacho yapi wazi iyapani muri kuona kuti mweya wakuzvarwa mukati hazviitwa kwazi ndakaona nyoka akutaurawo point yake tiri mudare kwazimunya kwacho uyu uri pano unonzi givia zimwe kwazi ndikuamba ndindoona nyoka ndizvereona mazishe waye kuti mukaona nyoka tabuda panapa maakuti ngeye munhu ndizvere ndaguma changamiki uripo givia washo right. Anyway, nyaya yenyu iyi kai nyaya yenyu ainambonyakura be because isusu mutemo wedu ndekuti kana ii nyaya yechitendero munhu wese ane right yekupinda chitendero chaanoda. Isusu hatikwanisi kumanikidza munhu zvaasingadi. Asi chiripo ndechekuti munhu anokupai blessing yake yekuti ichi go ahead ndiripo. Izvozvo zvinoita because chiri important ndechekuti pamuda kusolva problem yacho mumbori pamwe chete. Ndo zviri important kuti muri here in agreement yekuti tine problem yakati. Because as long as you are not in agreement yekuti tine problem, umwe paroti pane problem umwe achiti hapana problem, it means kuti kwamuri kuenda hapana. And don't be too suspicious nechimwe chinhu chinoitika muupenyu. Ngatisangofungira kuti vanhu vese vakafa the next thing kana angofa watoshata. Ayo wamwe muri kutoita mari nevanhu vakafa uri kupai mablessings nekukuchengetai, midzimu iri kuchengetai muchiita mari. But vanhu tine belief yekuti munhu akafa watoshata. Ayo anoshata kana wakamukanganisira. Kana wakamukanganisira anouya kuhope kana anoita chipoko. But kana asina dambudziko nemunhu, munhu anozvizororera hake. But isusu tine atinoti macultural practices zvatinoti kana munhu afa chinhu chatinoita chii kana munhu achinge afa. Kana munhu achinge afa isusu pachiwanhu toti munhu anobikirwa chichenura, anobikirwa chisvitsa. Ichi iyo it's a practice, it's a cultural practice. And saka we cannot run away from that. Ndizvoka. Saka asi kana munhu akati aiwa doro ngaribikwe asi inini handimwe hangu doro racho nenyaya yekuti chitendero changu hachibvumiri, hatingati munhu ane mhosva because ndochi ibelief yani yake. Asi dai munhu nditaura kuti bamba waka wasiri kuenda kuchechi wanodzutura, wakawanda vanopinda Methodist wanomwa asi wachipinda Methodist. The advantage ndeyekuti Methodist haisi chechi yemweya yekuti unokwanisa kuti usvika padova watati bambo makamwa, bambo makadini, bambo reurirai, haiti izvo. Asi wamwi wakawanda mumachechi anozi hatimwi. Andizvo handina wendanongedza asi ndandotaura kuti warimo wamwi. Apa ndoda kuedza kutaura chiyapa, ndoda kuedza kurakidza ukosha nekushaya dzimwe nguva kukosha kwechimwe chinhu. The fact yekuti mwana kwasa kumwa achingoenda kuchechi muchipinda pese muri wabvuyi mese, asi achivhiwa kuti ndiri mubvuyi asi ndiri umwa, asi chechi haibvumiri kuti ndimwe. Iwe uchizviziva zvocha kuti ndinganomwa asi tiri kuimba tese, tiri kurova hosho tese, asi chiri kuitwa pari hapana. Ya level yekutenda kwako kuti mukutenda kwangu doro rinondikanganisa chii. Ndo zvapo chete. But inini ndiri kuona nemukuru muri true, chiringoda kuti mubatane kuti chamaronga kuti muite muri true chiitwe.
mocha sadza mobva mutsika yekuita zvokufungirana. Pane nyaya yekicheni yamai andizvo tsvimbo yacho kana pasina kicheni muda kuiisa pai, muda kuzviisa pai. Chiwanhu chedu chinotaura kuti kicheni tsvimbo dzinogara pai mukicheni ka, asi mukicheni macho munofanira kupota muchipuswa moto andizvo. Ndo chiizvo, ndo chiwanhu izvozvi. Tsvimbo dzamuri kutaura idzi dzimboripi? Pindurai, tsvimbo idziripi? Tsvimbo ndipo takatsvaka mubatsiri akati tsvimbo saka muri kunongedzwa ndiwawo kuti makaipa. Inyaya yetsvimbo hadzina kuchena, dzakaraswa. Akarasa tsvimbo ndiani? Ndini ndakarasa. Ndiwo nemhosva nekuti ndiwo akarasa tsvimbo. Ava vanhu vakarasirei tsvimbo paine wari kudzida? Vanga vari kuramba nguva yacho. Chitendero chako iwewe hachikubvumiri kuita chiwanhu. Saka there was no need for you kuti ubate chiwanhu ka uchinochirasa. Pamusoro shanga iwe wati unoenda Methodist uri mubvuwi, hauiti zvedora, hauiti zvechiwanhu. Asi chakazokupa simba rekuti ubate tsvimbo dzechiwanhu kunoisa mumataka kana kupisa. Simba iroro wakariwana kupi? Handi dzako patsvimbo iyi? handi dzangu ba. Saka wakadzipisirei? Ndakataura kuti uya ndinoda kuti handi dzake tsvimbo handi dzako, handi dzake. Tsvimbo ndedzamai nani? Nababa. Wani? Baba wani? Muri vangani? Then why did you make it a personal decision kuti chinhu chababa wedu uenda kopisa uri wani? ini ndakafunga kuti ndamudaidza. Izvo akadaidza wakamudaidza akaramba kuuya handizvo? Zvakangofanana newe zvakadaidzwa kubika chenuro wakaenda. Saka wakaurawa here? Aiwa, haisati yauri kubika. Ndati uri kuenda here kobika chenura? Kupi? Kupi uri kubvunzani? Aiwa, paumba pedu ndiripo. Basi ndinge baba yakanaka zienda nditi. Yakanaka. Tsvimbo ndo dzakashata. Tsvimbo ndidzasi. Ndosaka vari kunongedza. Ibaba tendi patikana zingati tsvimbo dzacho. Ini matishimba. Amba. Kwemuri zive tsvimbo. Ndopo rugara nditi. Asi tsvimbo dzake ndo dzashata. Tsvimbo dzake ndo dzosingashata. Tsvimbo dzati. Ndakubvunza tikati nhasi uno enda wabike chenura, endai mobike chenura. Uri kuenda here kuri kubikwa chenura? Wanobika yasati. Izwa ngawabika izwa ndiwe kumbobhema foya muhachakayo. Ndiwe kakabhema foya muhachakayo. Munhu wemethodist ari kubhema foya muhachakayo. Ndamanikidzwa makamanikidzwa semakabhema makamanikidzwa kana makatoita mega. Ndakamanikidzwa wakauya. Izvoda rini ndatona ngesamuno. Anotaura kuti kuya. Izwai bambo. Izwai bambo. Izwai bambo. Let's be consistent in our beliefs. Andizvo. Let's be consistent in our beliefs. Ngatisati chimwe chinhu ndinobheliva. Chimwe chinhu handibhelieve. Kwandine interest ndobheliva. Kwandisina interest handibhelieve. No, it's wrong. Kana mafunga kuti muri wechechi, itai zvechechi. Musamixe church nechiwanhu. Kuti mati doro handimwi asi fodya ndinopema. Doro handimwi asi fodya ndinodini? Hakuna murume akakura, akasimba, akangwara kunga imimi angamanikidzwa so easily. Kumanikidzwa hau akakumanikidzai hau. Patika you had the right kuti handibhemi. Chakakutaziyai kuti muti ndinonamata handibhemi chii? Aiwa. Ndakakadibatsira mama. Mura makadibatsira mamutoripo. Ini ndikubatsire nandiripo here. Ayo mamuripo changamira. Papa nandiripo kai. But imuri kunoka. Saka ndakubatsira sei? Makazoya migaro we. Aiwa. Aiwa. Izwai bambo. Izwai bambo. Izwai bambo. Izwai bambo. Bambo. This is a family problem. In order a family solution. Tinzwa nditi ngatimboise zvese kusaidi.
ndogara ndakataura nevanhu mune mapostori andikamaona mapostori aya ndiko kwakanjanda ayamaona ndiko kwakanjanda kai aenda kushato kupi kumba asi mapostori aJohani chi Marangi ayamaona apa sendini murodi ini ndichitaura naye wakati shumba munhu anouya kuchechi akachena muruzanitaura kana kuine munhu ane kuchechi kwangu ane chinhu chinoda kugadziswa kuchiwanhu tinomupa mukana wekuenda kugadzirisa kuchiwanhu wozodzoka muchechi adini achena musatore chechi kuita nzvimbo yekohwanda musahwande muchechi chokwadi chinobuda chete tichataurira mufundisi mufundisi ndio zvandataurira izwai ndikutaurira Vamunotumwa mirai bambo uyaya bambo uyaya mufundisi wenyu ndiani ndimufundisani Mavhungwa ndipeiwo nhamba dzake dzefoni ndida kumutaura kuti mufundisi Mavhungwa ndinoda kumbong'oresa mutendo wako mbichana wozodzosa hake kuchechi agadzisa nyaya yake iri kuno ndizvo saka tikuti bambo pamuri kubva panapa bambo ngatibatane nechini muning'ina ndimukoma muning'ina munoona chikakawanda kacho zvinokonzeresa problem chii don't involve too many people kana muchiita chinhu chenyu munonzwa argument between two people is easy to solve than an argument between 8-9 people because chakuitika munhu umwe naumwe pa8 paumwe naumwe ane mafungiro ani pamuri kufunga kuti magona umwe anoti aiwa ndipo matanga kutadza pamuri kuti matadza umwe anoti ndipo magona ipopa andizvo saka ini ndikumbira kuti chimbosiyai vamwe vanhu vese kusaiti rongai muri 2 mukoma nemuning'ina kana paine umwe muning'ina aripo futi kana mukoma kana hanzvadzi kana chii toranai wana wani wanyamunhu muridzi wetsvimbo dzamuri kudetsana nadzo waridzi wetsvimbo wana wetsvimbo ndimi wana wetsvimbo wasara muri 2 pamwe kuti mudai bambo tsvimbo yomururamba nhasi ndiyo yakakuchengetai tsvimbo yamuri nhasi yamuchada kubata ndiyo yakakuchengetai ndapumwa zvindiwa aiwa saka iye kuchapumwa chisiyana ichi ongondipumha aiwa iye tatopedza mashata yo mukoma chizwai mukoma taakutangira futi nhasi panyowa imi mune muning'ina wani wenyu handizvo endai mogadzirise musha kana paine zvida kuitwa nenyaya yetsvimbo zvakawanda zvinokwanisa kuitwa netsvimbo kana makaenda kutsvimbo korasa kana kuti chii munokwanisa kutsvaga imwe chii tsvimbo inorevererwa muchikuwa kuti wana mai we tanga tafarisa kubva tatora tsvimbo yenyu bva taenda kodini korasa nenyaya yekusadini yekusaziva zvino tadzosa chii tsvimbo yenyu taanayo mochiita zvamuda because chiri kunetsai chinhowani muri kufungirana kuti tsvimbo iyi pane umwe akabhenefita neumwe asina kubhenefita igone pane uri kufungira kuti pane umwe zvinoitika akawanda izvo mumhuri chaimbo umwe akaita majinzi ekuti anoprodusa wana vanogona umwe obva aita majinzi ekuprodusa madofo handizvo the next thing pakaita chinhu chaicho kanhu kadiki diki kamunofunga kuti akada basa was mazviona ndozvikurisa wana wangu madofo wake wachigona asi uri ukangana kuti uyu iye majinzi ake agara ane wana are IQ yawo iri very high memory yewana wako neyewake zvakadii zvakasiyana mwana wako akawerenga chinhu after 2 minutes anenge atokanganwa but weumwe akawerenga anoda 5 years kuti achikanganwa zvatodini zvatosiyana hapana aroya umwe baba asi iwewe baba uri kangana kuti pfungwa dzako iwewe ropa rako ndo rakaroya mwana wako
majinzi ako iwo ndiwo akaenda koroya mwana. Majinzi eudofo hwababa avhaenda kodzika kuenda kumwana kuti mwana aite futi dofo, nemuzukuru avhaenda futi dofo. Kuti sekuru basa rake ndere kusona bhutsu, mwana wabva yakotora trade yababa ikusona bhutsu, muzukuru wabva atora trade yasekuru wake chaiye kusona bhutsu. Waisa udofo muchii? Umwe wabva aita ndidhokota, mwana wake umwe wacho ndiloya, mwana waloya ndiinjiniya, uyu ndinhingi, uyu ndinhingi. Zvakadaro majinzi ari kudini? Ari kudzika akadaro. Haisiwo mhosva yakoba, haisi tsvimboba yakonzeresa izvozvo. Iropa rani rako. Zviunderstand dzimwe nguva iwe kuipisa tsvimbo iyi, chawanga wasangana nacho chakabva waita simba rekuti ndakuitora ndinoipise. Atakupisa wakadini? Takaisa kumataka. Saka iriyo pamataka. Munhu wakaenda naye unopaziva pakati. Saka imimi chiita iso pakanaka ka. Chironga ine muningira wani? Uyu. Muri tu. Modaidza munhu wenyu maita rakuti uchiri mupenyu. Wakawana wada kuzozvitsvaga munhu wacho atofa. Torarei nemuningira motsvaga munhu wenyu. Moenda kotora tsvimbo kwamakaisa kupi? Kumataka. Matora tsvimbo kumataka. Chibva mabatana muwake kitchen yani yamai. Moisa tsvimbo imo. Asi musha uyu haufaniri kugara uri wetsvimbo chete because unoita ngozi. Ikagara kitchen yo isina munhu. Zvitori nani kuti mupe munhu musha iwowo. Muzukuru anoda kana kuti wamunochuza kuti pastendi yambuya nasekuru, dongo rambuya nasekuru, wogara imomo, wosimudzira musha wani wambuya nasekuru. Asi tsvimbo kuziya kwandinoita, ikazi iumba yekumurambi yasiyirwa mukomana mudoko, anoita hondo because anoti ko inini mukuru mandishorei, imba yekumurambi ngeyangu nekuti ndini mukuru. Asi nhasi itsvimbo iyi ndinoziva inini pachiwaro kuti tsvimbo inosiyirwa mukomana muchii? Mukuru. Haisiyirwi mukomana muchii? Mudiki. Saka mukomana mukuru apiwa tsvimbo, instead yekuti aise tsvimbo mukitchen make, akafunga kuisa tsvimbo mumataka. Ndozvo makaita. Akamuona? Muri kuzvidaidzira chii? Nyangwe muchinamata baba, kungotora tsvimbo inotaura nemunhu here? Pfe muti yakagara yetsvimbo haitauri nemunhu. Andizvo? Ko makadi kuti maina baba wari wapenyu, baba tsvimbo yanga iripo baba aripo. Makadi kuti baba tsvimbo yaiti diba yasiya mairasa. Ndipindire changa kuti. Zvatotanga ndaregera basa. Ndio pandakuzi ndimuro indiwa. 2019 mabvunzwa kuno. Hazvina kumbotaurwa ba. Izvo. Ndazwa kuti basi mamuri muri masiya basa. Ndopabvanya. Ko pamamuri kubasa sei mai. What we were very friends. Saka boys mouse muri amusina mari. Amusina mari ba. Ndozvikuta nayi wari pana. Saka waroi wese hawana mari. Munhu wese ukandokura wamuroi. Ndozviripo. Wamuroi wokuti wakura. No, it's okay ba. Tatoizwa. Ndizvo kurwa. Chizwa emkoma. Hama inhikiti usazokange. Tiridese? Tiruzwa. Hama inhikiti usazokange. One day you need each other. Chiwanu chedu ndo zvachinotaura. Bambo mukafa imimi muchawigwa neuyu. Hamuwigwiba imimi uyu asati asvika. Uyu haasi kuzowigwa bau musati masvika. Nharaunda inomira kuzi izvi zvike zvinhu zvekutamba izvo muita. Izvo munoita izvi kutotamba yenyu vamuita. Hapana anoritara guwa bambo musati masvika. Saka chiimagine kuti maakuda kuzotara guwa remunhu afa, asi muri mupenyu manga musikataudzani nezvinhu zvamaikwanisa kudii kutaurira muchigadzirisa newana. This is a family problem. Ndosaka ndati muri two
ene mugare pasi the two of you mwezotaura muri 2 then mapedza imimi zvamune mawirirana mozodaidza mhuri dzani dzenyu mochidzitaurira zvamadii zvamawirirana kuti takudai but chiri at stake right now inyaya yemhuri kuti mhuri igadzikane zvinoda kuitwa mumusha ngazviite sei ngazviitwe kana zvaitwa muone kuti ndo kune dambudziko here kana kuti handiko kune dambudziko because munokwanisa kunga muri funga kuti kuchimbo ndo kune dambudziko but kuchimbo hakutorina chinhu amukoreza kuti zvaizwa saka itai kuti maavenues ese svikai mutsvage chaivo chaivo pane chii pane dambudziko izvi zvekuswera muri kuengana zvina zvinobatsira iyo zvingazi mukoma wenyu muri vangani mumba menyu vasara vapenyu munoti murituka sei musi kuti ndiri wani aiwa ndoda kudza kundikurakidzei kuti muone kuti you waste your time muchiwengana asi muri supposed to love each other because ndimi masara muri 2 chakuda kuti ndikuonesei muri 2 varume imimi it's either muri kuuraya musha muri kusiya mauraya musha muri kusiya madivhaidha marelations mumusha muri vangani saka my appeal to you go back sit down the two of you itai zvida kufanira kuti zviitwe kuti mhuri iende chii mberi mweya wakufungirana chitosiya zvatopera mudaro is history now is history now aripi sekuru rini sekuru kureva ndiye sekuru ndasoona sekuru anobvira kudhara runyemwerera pamwe pamataura pane pamwe ndisina kuzwisisa yes patsvimbo yekuti ida kudzora zvekwandiri kana kuti yangaiswa mukicheni ndati tsvimbo iyi yanga iri yechii ngemani yababa ndingati itsvimbo izvezvo gano igano itsvimbo is cultural baba hakuna musha usina tsvimbo izvo mushaizvo vangai varume swarapa wese madango ese varume vamuri kuona wesa wane tsvimbo wese neuta nemapfumo wanazvo zvemisha totokugadzirira dzadzi dzangu ngida ini dzangu ndingada dzangu adzavo vaina handizoda izwai bambo ndosati kuti watika don't contradict yourself mubelief yani yenyu anditi you cannot say kuti tsvimbo dzababa handidi asi dzangu ndiri kudzida aiwa asitauri chiro mune here chamuri kuziva pasvimbo dzababa chamuri kuti hachisi right ndipo ndataura kuti ndindakaendeswa nyanga ngenyaya iyo iyi ndosaka ndatika kana paine kasuspicion muri kunzwa pasvimbo dzababa anditika fambai nemunin'ina wenyu gadzirisai sekuru muri kuzwa sekuru nyaya tuzwa basa renyu sekuru imimi handirero ngoti kana masvika moti wazukuru ndauya motengewa doro castro motengewa foja everest mapedza mosekuru tine zverangu tamusuma mamatogara basa renyu sekuru pamwe pacho is to solve maproblems ari within mhuri yenyu like iyo baba mune vazukuru venyu 2 vasara handiti basa renyu nderekuti go between mubatsire wana maproblems aripo problem iripo yavana inyaya yetsvimbo yani yemuzukuru wenyu handizvo saka tsvimbo it cannot be an issue handiti tsvimbo haingamboiti an issue yekuti ingabva yaiti vanhu upenyu ungabva wati vanhu tatowengana handizvo saka ndiri kuti vana wenyu havari 2 kana wari kufamba fambai navo imi musekuru asi mabva panapa ndee mugare navo pasi muyase kuona kuti muri kutangira papi muchienda papi what's the first thing chamuda kuita muchienda pazi next muchienda pazi next muchienda pazi next kusvika maproblems ese amufunga kuti munawo aita sei apena wana muni imimi mune wana muri wangani uyu ngaabve uku kwamuri kwamaenda muri 3 achinopa feedback wana wani wake uyu aendawo achiita same thing kumba kwani kwake handizvo kuti watova nawo waramba wari in the picture wese wari kuseri kuti maproblems atiufungira kuti ari parikuita sei ari kugadzirisa kana mufunga kuti zvapera call your family together wese wazukuru wese wazukuru no tagadzisa chakati takadai apa tagadzisa takadai tagadzisa dai nyaya dzapera because right now izvizvi wana wake hawangambowirirani neuyu newe ava patone mugano pakati which is wrong saka maona kuti mweya weuroi uya wabva wazotoita wese because uroi wakubva kunana baba wakupinda futi kuchi kuwana because the next thing uyo aruzi muroi handiti akafa
uchazga pano wasirwa uroi anditi wotanga kuoneka pawana wacho twakatifanana nababa kaitire kake ane musoro wakafanana nababa ndeupi kuti uyu zvikazi ndiye ari most likely ungasirwa chii andizvo maakutodzikisa chituko chichidzika nechii which is not right. Ndotenda changamire chechi awaruti chechi ava ngatimboise pasaidi tomboita izvi zvipere wodzokawo kubhandirira rawo ndofunga changamire ndatera nekutonga kwamani ndabvurayasondisa zvemataura ndanyatsozvifarira chaizvo because dangwara vanhu vanokwanisa kunga wanzwa kutaura kwamaitaka ndandakagarawo kwasindaziva kuti changamire kutaura zvinhu chaizvo zvisingaputsi hamuna kuti kuwakanisa in between asi manyatsokutsanangura zvaura garai pasi muri wangani muri waviri mukazoita wechitatu kana wechirongomuna pakudini pakushata. I think this is fair judgment yemaita changamire ndotenda naye ndinokumbira kuti kana munoda kubatsirwa paine pamwe pamuri kufunga kuti ini chandaona imwe suspicion iripo ndekuti avo vakuru vakanzi nemunin'ina ngatiende takadai vanobva funga kuti munin'ina anogadzirira bhora kumberi kare saka let's avoid that suspicion. Pamwe pacho pamuda kubatsirwa come to us isu tiri maneutral guys tokutaura kuti achimbopinda apo chimboendayoko zvinhu zvenyu zvogadziriswa hatidi isusu basa redu hari kuona misha iri kuparara hatidi iyo misha inofanira kusimuka pamusoro changamire ndandichida kuti tiri padare renyu changamire ndibvunze mukoma wangu kuti izvo ari kuti anonamata munhu wakaenda korasa tsvimbo mataka takazoti ngetiti rewind timbodzokepo timubvunze kuti mudikani izvo wakarasa tsvimbo mataka isu tasangana nedambudziko remwana ari kurwara munhu iye akataura nemuromo wake akati ndaitozviziva kuti muchasangana nedambudziko iri saka isusu tirinino semunhu ndakafungidzira kuti mukoma wangu wakatora hake tsvimbo dzababa kunorasa asi pane zviripo nekuti mukanzwa kuti pane munhu adonha kana dai takagara padare panapa munhu akatambira foni achizwa kuti kana kuti mudzimai wake kana kuti murume wake adonha pano hagari because kudonha isaini yekuti po munhu anogona kubva andogara magariro atakaita panapa munhu akazwa shoko rekuti munhu yasiya kumba wadonha unogona kutadza kuoneka vanhu panapa ibva atodii vatomhanye kuti ndakoni watenda kune munhu adonha saka mukoma ari kutoita zvekuseka hawo nekudonha kwanhu murume ari kupindura ruseka saka isusu tikuta kuti kana tiri kuti ngetigadzise zvinhu handidi kuti sematauro ari kuita kuti ati mwana wake uyu adonha ini ndofara ine ndifariri kudonha kwemwana wangu mwana wangu mangwana akafuma asipo ini ndinotoketa for this the family yacho yese saka ndiri kushaya kuti iye ari kuti akaenda kunotsvaga kung'anga wakatanga kung'anga first gwanga akanzi inodota apiwa abhadhare mombe kung'anga asi kuti unoona mati kung'anga ndiko akaenda achinzi ndoda mombe akandudza kuti ndoda mombe achizoti pechipiri pacho akatenga jira dema nembudzi nhema mbudzi nejira dzvuku akasiya acheka mbudzi yacho ropa racho rikawerera akasiya afukiza ipapo saka ini ndiri kuti ndikandatarisa chinhu izvozvo ndozoona mwana wangu watangawo problem ndinoti ndaakufungidzira kuti ndiye ane asi ndiri kuzvitora hangu nenzira yakanaka ndosaka tatika zvakaitika zvese izvo umwe naumwe anga ari kutraya imi mamuna kuzotaurawo hinyu zvenyu zvomakatraya kusaidi kuti makazouraya mbudzi iri yewhite here kana kuti yebrown saka tikuti izvo zvese ngatiite sei handizvo izvo zvese ngatiite sei ngatimbosiye handizvo zvakatodi izvo zvakatopfuura we want kuti paite chi let's have a new start titangire sekuru ngawakudhairektei sekuru batanai nani tibatsire zviri kuitika so that problem dzese dziite sei dzipeni handizvo saka tangire pai panyowani pamuri kudhautana titsvagei mukangoonana pati kudhautana titsvagei ndo basa redu tiripo we assist you ndotenda changu asi ini ndiri kufamba ndiri nemwe ari kurwara ngoti manzo ari kutaura kuti ndakazongozwa ndakatoshama ndatoona yasamoni hazvishamisi ngekuti ari kuzwa is because samoni waiverenga angamugona nyaya ipo makafamba chii mega mobva mataurirwa zvamakataurirwa muri chii mega mabva ikoko uya kuona rasamoni handiti kwari akutotaura kuti saka kwamakafamba makazi ndini it's wrong yaiwa it's okay tikuti isusu kuri kuavoida zvese izvo zvizvo handika sekuru vapo handika chibatanai nasekuru muri vatatu muri 3 ipapapo itai zvinhu zvenyu fambai mufambe mese muone kuti problem iri papi munozwa kuti kana muri 3 kudai nyangwe ikazi problem iri kwamuri imimi muri 3 kudai munokwanisa kutogadzisana muri 3 ikoko motogadzisa zvinhu zvenyu
Wanhu wese wasikatombozivi kuti pane abatwa pakati pedu anga ine problem yakati. Motogadzira muri 3 asi ikaita vanhu 15 Ipo papo. ikaita vanhu 15 inosvika nhasi uno inosvika nayo kuUK kuzovabata atazomubata nhasi angamora Ndinotenda hangu Shamira. gutsikana naye bambo tikuti isusu kana musina kugutsikana ka kwamuri kuenda ikoko let us assist you isusu. Ini kubva hapo takapiwa chiremba nedare rino hapana kumwe kwandakazomboenda. Izvo tatozvizwa izvo tati takudii Tangazve tanga panyuwani tigadzirise sekuru achitidini achitungamira ende sekuru chibva manyoresa nhamba dzenyu apa ndoda kuti afole ape ndozva kuti sekuru maapapi marongei madii yes mataka tsvimbo dzabuda here mataka kicheni yavakwa here saka tsvimbo idzi dzenda kutonyurwawo madhaka dzadzokera tsvimbo munhu akaisa tsvimbo azari kuzikana ende ndazwa futi pautazi wetsvimbo wachakatotaura kuti nduzviziva kuti tsvimbo muchazonetsana saka wagara ari reda ruziva kuti tsvimbo dzichanetsa saka izvo aripo chenemo mutaura kuti dzanetsa manje mobudisa tsvimbo mataka dziuye dzipinde mukicheni sekuru ndii mune responsibility yo yekuona kuti tsvimbo dzabuda mumataka andizvo tsvimbo bambo hadzitauri nemunhu ba muchataurirwa kuti tsvimbo idzi dzakanaka kana dzisina kunaka dzokirinwa handizvo kana dzisina kunaka tsvimbo dzinodini dzinogadzirwa kuti dziite sei dzinake moturika tsvimbo mukicheni zvapera asi kicheni kuziva kwandiroita musha unoita kicheni isikapindwi kicheni iyo ndeyengozi kana zvidu zvinhu zvambuya nasekuru zviri genuine riri dongo rambuya nasekuru wamwe tinotomarwira madongo anambuya nanasekuru kuda kugara ipapo ndopaigara mbuya wangu anditopada asi kana kwenyu kuri kushaya muzukuru ari kupada kubva pane story Pane nyaya. gadzirisai nyaya kuti pamusha apa ngapaite munhu ngapamboshayi muzukuru wani anoda kudii anovaga ake musha wake ipo wogara ipapo asi muzukuru kana agara ipapo handiwo muri kupa tsvimbo tsvimbo dziri kuenda kumukuru wemusha ndokunogara tsvimbo kana kumukuru asingadi munin'ina tsvimbo anokwanisa kutora achichengetera mumba kwani with your blessing. Yes, with your blessing. Yes. Handina problem but ndikuti mutemo unoti mamukoma azishona inoti kana maendesa tsvimbo kwapa munini maendesa ukuru ndo kwaana baba kwa Ndiyo hapa. Aiwa. Ndamupazi. Aiwa, pane kupaka kwanaka kana kupaka kuna mwili. Kwaburura tizi Alisutiza wewe. ayo izwe babo hatisina kuhandirana ba ndiwe mukuru hatisina kuhandirana ba mukuru ndimi bambo yabakaona bakaona mukuru ndimi bambo chengeta zvinhu zveukuru mangwana zvinokanisa uyu unofamba kuzwa wakapamba wakapamba ukuru anotanga kutora futi ndimi notanga kufamba utanga futi akanditora akatora 0 asi ndini mukuru Pamusoro w'ichanga. Ndine mwana wetumizi. Ini ndandikumbirawo kuti munin'ina wangu haafiri here kuti zvaakataurira wana unofanira apologize. Agoma sorry for that. Not only kuti kunditi sorry ngemuromo. muda sori ngei So kundoti sorry because masoko ane wana umu haana kumira mushe. aiwa Akataurira kuwana. ndosaka ndati Kana wangu uye uripa unozviziva mwana wangu. aiwa Kukumbira. ndapazwa bambo kuti tapazwa ndosaka tati pakati penyu tiunze ani sekuru handiti taunza sekuru basa rine kuti pamusangana muri vatatu mukoma zvakaitika sorry saka iwo mukoma kana ine zvawakakanganisira munin'ina wangu sorry ngatiende tochidii mutangirai pamwe Brazil anemoseka padare ramambo. Wazi ndaseka. Ndaseka kudii? akusekeiko Wazi waseka kauri. Wazi mukoma wangu waseka. right saka sekuru chienda henyu ndipewo ripoti asi mudhara ndinyoreserewo nhamba yasayani Ndamufundisi mavhuru. yamufundisi mavhuru ndikuita nhamba yacho izvo zvapo Ano ndiokunyoresa. sekuru mwamanyisa nhamba yenyu futi apa zvakanaka asi tsvimbo mataka zvinhu zvandakupai sekuru assignment wanhu vanga vanogare pasi mwamanipa ripoti okay then mwamandita sei mondipa ripoti yekuti tsvimbo dzabuda here mumataka okay 3 mondipa ripoti here kuti kicheni yatanga kuvakwa zvakanaka 4 chenuradza nesvitsa zvabikwa here zvakanaka right handi
amaita basi. Sorry. Zvakasiyana Andifungurisa muda kutaura zvinodzokesa mumashure. All right. It's okay. Tiri kuda chokwadi panapa chinotaurwa kutanga mukutanga dare kuti ndasimuka ndinoda kutaura chokwadi zvizhinji zvizobva panapa chokwadi. Baba mukuru wari kutaura nyaya yekuti ndakaendeswa kunyanga. Hatina kuenda kunyanga ngenyaya yechiyungu. Ndizvo ndataura musandizosera mumashure. Waraitona. Hande sekuru endai muite zvandataura. Zvakanaka ine. Endai muite zvandataura. It's okay. Next case. Next case. Hande. Yechimbo here. Aiwa, baya. Aiwa, hambai togare pasi. Ndiani wewe? Ndinogara nemukadzi. Mukadzi wechiwo. Mukadzi wani? Sekuru itai basa. Journalista of our time.